Ndakatukwa vanhu vaMwari, ndakatukwa zvinyadzo, ndakatukwa NdiriHure. Ndiri kudzidzisa vanhu muraini kuhura, ndiri kudzidzisa vana vangu vandakabereka inini kuhura, ndiri kudzidzisa mukadzi wake kuhura. Akandituka zvemukati, ndakasara ndakashama, mhuri yangu iripo. Vakandituka pakati pevhireji, hapana asina kuzvinzwa, ndiko niufamu kwamuponda kuti padze. Ndakatuka zvinyadzi, vabereki ndakatuka musha mavo. Mambo ke amata kujenza muri mambo mwari ngeti gari arepo kana makatenda so muri right muri mambo ke simbiro dibe makatuke ngazi kanino shakati kana kakori zvishwa mama kori kana ama ndofunga vakataura vakaenda munomhakara makuisa hapana zvaanondiita kana mambo hapana zvaanondiita nemvedare zvinhu zvakaita ndakakoriwa mamba anoziziva wese vakaenda kuti akaita kuroya pahombe chipadzi chipi chipadzi makataura simbori makati yeikumba ndikupei pepa rese muri mwenyadzo kuti muri hure ibainda kuiparadza vabereki ndakatukwa zvemukati kana muchinditevera hure andimamba hawamuda asina pena kuti chinovachacha koma zimamba anochachana inini ndakandikumbiro wedare semari yandabhadhara itejesi ndakaita yekukwereta ndiri kuda kuti itejesi yangu ndidzosere munhu mombawo mutombo wake nekuti ndakafumurwa pamberi pevanhu jokorora tati mazimuri kudei padzi zvitombo uri mambo kai akuza zvise mutombo wakaparerwa isu andowaona tembo apapo ndomba yemumambo ka pazvitavo vanotowazvisira mutengo wavo ikaona munhu akugara akuti chizvitonga iwe samambo ukaona mambo achishamaka kumuroma achihomwa chikuta zvitongei mambo zvitongei mambo musandinonokere vaise mombe nembudzi vatungamiriri vemunharaunda havatuke vanhu vanotungamirira hatidi kuzoona zvichiitika mambo ndakutongai simbirori endei munosaina mombe nembudzi handidi kuona zvichiitika enda hakuna zvinhu zvakachipa chikachipa izuva ndinomubairo ndambari saka enda uko utaura izvi musaina muziva mutaura damai yamekavu uyaimusaini lichemo kwenuwani varini ipapo ndopanaenda kuchema chema ichi chichemo changu kuti nditoiti ndaiwana asi ndakaita kachidimbu taura kachidimbuka mombe inoenda 250 mbudzi iri ndanje mudare mangu mudare mangu 350 simbiro ipapa ndipasika oraiti ngariudzikisire 300 dollars 50 mbudzi 250 mombe
Unobhadharisa. Pandachova section mai anotera ndira zvichena ndona kubvunza sana kandarwa Avanga ndechaudza kuzi asakana pamupandire sana itoaziva kuti 7 anondisa 7 sandira kudira ndikudai kana kumbambira vaise ma 100 ndakaona pese padaitira data 2 weeks every 2 weeks 100 ukuona munhu asora potso ari kutemba miri wake avo mukaenda kutera kumba mushini ukuteresa tatopedza imomo tarovera imomo Sikuruza kuchidako. Ambuya vakushaya maletu gakumba. Ndakunyara kwa mwana wine ndino. Masena ene tuona nzwa $700 Chamba ndinarugari ma. aiwa amai amana chinokura murumo arikuti bro ndekumereke zvinowanikwa izvi endaitako endako ndaisindiro asi ndarama muchipa aiwa ndizvozvomovangwirirana masiva Dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi ndakuita mabasa ese handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya ndina hanzvadzi 4 nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyo. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara vaisonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa.
Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata, baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi Musabaika. Musikana webasa akaita overhead, mainini tambudzai, vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi Musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya, vanotora pfuti, vanoda kuzvibaya, vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara Sei. Togara Sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye. Over that ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nena uye kuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumushoyo kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nana tete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa, that's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati izvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamuti katema kawakabudisa wakati kamuti kandinako kasokapuhwa ndepa 1956 ndikati inini handisi ndauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu, wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba, wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru, semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo, ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru. Mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti hatidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezho. Wakapinda mumba wakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo, mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga, mamwe ari mufoni.